madokachere mabuja kana akatauya dzanyasi zuva rokutanda mwedzi uno waZvita. Takutoerenga mazuva kuti tisvike kuzuva roKrisimasi. Aiwa Yahwe wakatichengeta. Tiri kuerenga mazuva mazana mairi anogumi nonomwe 217 pachirungu, ayo Jakobho Ngaruvume akakomerehwa mujere pakaita kunyangariwa. Kaiti kupe zviri munhau dzanyasi. Wari muSouth Africa wagara Zimbabwe wanomapepa aya woZEP kwai aingidziwa makore mairi, zvaakureva kuti akupera zuva rokugumisira mwedzi waMbudzi wegore ra2025. Tikuramba tichitenda Yawe nokuita kukusvino kureketa kuno zvaakureketa chinhu manje kuvanhu vanokwanisa kuita bau ngavachiite bau zvisvinu rokunadzirisa kuti mapepa ayo paanopera wange wachinja waapane chimwe chidanho. Wozimuseki wagoreketayo kutoti zvakaburika mubvunzo dzowakerewo grade 7 zvaburika. Waagoreketa wakatoti wakapasa wakaingidzira nezvikamu 5 kubva muzana kusvikira pazvikamu 45 kubva muzana 45% pachirungu. Kuramba tichiti makorokoto kune wakapasawo. WoZPC Zimbabwe Power Company waagojiwa nyaya wangu wagoendesa kudare kuti Wicknell Chivayo akanga asingachafaniri kuenderera mberi nokuita zvinhu zvokuhwaka iro gwenya romagetsi ozuva rokugwanda. Dare guruguru munyika Supreme Court nyasi ragopa mutongo richireketa iro kutoti aiwa Wicknell Chivayo ndiye anitori munhu chaiye anofanira kuita basa iroro. Mabuja zvakaita kuoma chaizvo kuita kwai mukagofudzisa mbudzana dzenyu tushere twese tuya kuti mukatufudzisa ingwe zvinobudika papi paribe chinobudika, asi kundoziva ri kwedu kuti mari ndo inoita kuti zvinhu zvidari. Tikai tigoona pamberi pa kuti zvinoramba zvakadaro cherero. Nelson Chamisa agonzi emusosondo ari kuenda kubulawayo koita marari 3 ikweyo. Kwai anenge ari kuita imwe rari kuNketa, imwe rari kuMakokoba noimwe rari kuCaudry Park, achipedzera nokuMakokoba kuti aiwa zvisvino atanda kuita zvinhu zviya zvaagoita nguva iya yokusaga rusigiro zvokuita marari hobho achiratidza pachena kutoti ndichiri kuzvingwa ini ndichiri kutemiwa dzinobuda ropa. Ndo zvisvino rekai tione kuti zvinoperera papi, tichiramba tichishuvira kuti wagokunde musarudzodzo. Tshabangu kureketa kuno aponesiwa nodare roguru munyika ipapa nokutoti kwai wagorambidza nyaya yakaendesiwa nomaMP pokare nomaseneta obato roCCC kuti warambidziwe kupinda. Ipapa kwai nyaya iyi yarambidziwa kupinda mudare nokuti kwai wakaendesa nyaya wari vanhu vakasiyana asi wachifanira kuendesa nyaya pabodzipo. Rekai tione kuti zvichapera sei. Taakutomirira ipapa kuti wazvinhadzirisa ana tabani mupofu zviite zvisvino. Tinoramba takandoringa kuti zvinenge zvichitikaira sei ipapa. Vamwe vanhu vakutoreketa izvezvi nochibhende chavo chavari kureketa kutoti zvinhu zvagokonzeresa kuenda kuhondo kwakaitiwa kunogara reketiwa nevanhu ZANU-PF kuti takaenda kuhondo kunge ndo wega newakaenda. Kwai zvakakonzeresiwa neiyo nyaya yomitero isina basa iyi yakanga yakuisiwa newachena, nyaya yokuti vanhu vangu vasina mabasa, nyaya yokuti vanhu vangu vandoita kuvhiringidziwa paribe kana chibodzi chinotekaira, kutsitsirirwa kodzero dzavo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzeresa kuti hondo yechimurenga iendewe, vanhu vaende kunze kwenyika kohwira nyika. Ipapa ndipo munotoona kutoti rekai tione kuti zvakaitiwa naMutuli zvokuti ada kuitsa mitere ine gumi inofararira kuti igopfonya vanhu zvichaburika sei. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda, asi wazhinji waribe kufara. Peno ndo zviri kuda kuti zviitike kutoti hurumende iyi
ipiriguwe tekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Mumwe mukuru anozivikanwa nouseza nouzivo hunochokuita nomatekaidziro oupfumi muzvinafundo gift mugano agoreketai kutoti bhajeti ramuturi kwai akandosvina mukaka wese wakakura akabva ausiya kwaoko bva ati nyika yese ngaimwe mutuwi. Zvakaita kunyangarirwa chaiko. Ipapa agototi dai dare reparamende rikavhiringa bhajeti rikabva raita kuramba kutoti rinopasaba, rekai tione kuti zvichapera sei. Tiri kutoziva kare kuti bato roCCC rakatoramba kare kutoti paribe chisvino apa, rekai tione kuti wanoperera papi iyo pazvinenge zvaakuitika. Wamunangarwa dhongombeya wariyo wato kuDubai kureketa kuno. Wakati kumusangano COP28 ndinosalaba ndinotoenda. Ipapa waenda woreketa maminitsi 3 kana maminitsi 2. Ukaona zvadari wobva waziva kuti manyongorika zvakaita kunyangara. Kukwira ndege kuzaza vanhu vanenge warimo mundege maomo nokuparadza mari yenyika kuoita maminitsi 3 chaiwo. Zvinoita kurwadza, asi rekai tione kwazvinoperera. Zviri kutorwadza izvezvi nzvimbo yeHwange kwai kuno mugodhi wagosiya mumwe mudzimai anga ari mahobho kuti aite mahobho pamwe paburira wanga wari kuda kuti wagososera. Ipapa kwai mudzimai agopfonyiwa agogotsikiwa nonzou. Apa kwai anga aribe kana pfuti aribe kana chii. Warume ukaona zvaita kudandika ubvozva kuti pakanyangara. Iye akutonzi nevanhu ndiye munhu musvinu manje. Apa kambani waChinayo yainge iri kambani yache iribe kana chibodzi chaireketa zvaburitsa pachena kutoti masenzero ari kuitisiwa vanhu ipapapa masvinuba, asi tiri kuramba tichindoimba kuti vanochengetedzerwa kodzero dzavo. Tikaringa hedu dzomutambo kureketa kuno wanoringa mutambo wekiriketi waagoreketa kutoti zvinenge zvazobudirira manje kuti Hamilton Masakadza abisiwe pokare nomurairidzi Dave Houghton kuti wese waburitsiwe kuchikwata chokiriketi. Tiri kuramba tindoreketa kuti papa kutoti aiwa ndiwo wega nepa wanofanira kuburika dai wese wari kumusoro ukoko wakabva wandokwachamuhwa ipapo nokutoti zvinonyadzisa, asi muzivire edu vanhu veZANU-PF munoona edu munotokona kuona ipapa ana Masakadza wabenhuka waakuuya kosakadza pokare. Kai tione kuti zvinopera zvakaita sei ipapa. PSL yaburitsa wamwe mazita okutoti vanhu vari kupuwa mubairo gore rino. Kwai anga ari muzvinapembe akaita useza anouya neusvinu ndi Brighton Chimene, aimutedzera ndi Francis Chirwa, pokare ari kutedzera kwokupedzisira ndi Zondiwa Ngosana. Kwai papa anga ari murairidzi akaita useza mwedzi wambudzi ndi So Chaminuka, anga ari mutambi akatamba zvinonwisa mvura mwedzi wambudzi ndi Rodi Chinyengetere. Kwai ari kuratidza kuti ano ramangwana tsvinu munyaya dzokutambiwa kwebhora munyika ndi Tatenda Chikona, tikuti makorokoto kune vanhu wavo. Tikaringa dzirikitika pasi rese imo muSouth Africa, kambani yozvitima yoTransnet kwai yagopuwa mabhiriyoni 2 omari yekuAmerica kuti ibatsirike imutsiridze zvinhu zvayo. Wabi yedu zvawo idi, tikai tione kwainoperera. Apa vanhu vokuLesotho vari kufarawo pokare. Kufara kuri kuita vanhu vokuZimbabwe ndiko vari kugoitawo nonyaya yekuti wagopuwa iyo makore atapuwawo mabodziyo nogurukota rinoringano zvinoitika munyika yeSouth Africa. Tikuti makorokoto. Nyika yoGuinea Bissau kureketa kuno kwai pfuti dziri kuita kugwika muguta guru ronyika iyi zvokuti pariba ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Heno tatita zvinyepiwa ba kuti tinyatsozviziva, asi pakaita kunyangariwa.
hurumende yeSouth Africa yatukiwa nevanhu vayo kureketa kuno nokuti yagotenga tumajenareta tuduku kuti paigwese mumakiriniki. Yatenga 450. Kwai nyaya yekuti magetsi ari kunyanya kuenda. Wambe yangu zvakaita kuoma. Asi tiri kutoziya hedu kuti pane anenge akajaka mari dzokuti atenge majenareta ayo. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Nyika yeTanzania izvezvi kwai yanyorerana pasi nonyika yeDubai kuti vagovapa ivhu masango ari omahekite milioni nomazana masere ezviuru 1.8 million hectares pachirungu, kuti vagochengetedze vachiita zvavanoda kuti vaboye mari, carbon credits pachirungu. Mabi angu pakaita kunyangara. Apawo African Development Bank yagoreketayo kutoti nyika dzomuAfrica dzinoda vatungamiri vanoziva izvavari kuita, pokare vanhu vanoshungu nadzo, kuitira kuti nozvainazvo zviri muvhu dai pasina kana nyika ibodzi inotambura muAfrica. Rekai tigoona ipapa kuti zvinonga zvichiita sei. Peno wakuruwo vari kuzvimubhaba, ticharamba takaringa hedu. Munyaya yekugumisira, vamwe vachagototi mashura, vamwe vagototi ndiyawe, asi kuziva kwedu zvese zvakanaka zvinobva kuna yawe. Kuna mbuya wano makore 40 wakabara mapatya kunyika yeUganda, tikuti makorokoto. Tiri papo zveri mabuja. Aiwa, rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.